Ndine munina wangu andakasira inini. Anoti anosvikirwa nini. Anosvikirwa nani? Nini. Anobudirwa nini. Ndichiroya. Ndiri kuroya amai vangu nehanzvadzi dzangu. Akangondiona ndakamira kana kuti nemurora. Anobva ati matodziswa Huroyi. Akandiona ndakamira kana nehanzvadzi yangu adingo. Anobva ati iwo wakutoroya. Iye zvinezvi ndakutonzi ndikuroya amai. Vakandibereka kuti ndive pano nhasi. Ndo vandakuroya zvinezvi. Makumba anovarwadza amai kana vakarwara furu. Hanzi ndinovatsika inini ndichivatsika muchesti meso. Ndichivaroya. Saka ndati nyaya yangu ingaperere kupi kubva gore rakapera. Ndingati chipa kwamamba hatingamborega kugadziriswa sefamily. Vachaonawo vamwe vanoprofita waonawo Huroyi wangu. Asi haasi kuuya anokwanisa kuuya. Ndakauya musi wa30 ndikauya musi wa27 nhasi ndakauya musi wa30 ndikauya musi wa13 nhasi 27 ndauya haasi kukwanisa kutaura. Ari kugara kumba kwemukoma wangu ndokwaari kugara asi iye anogara kuHarare. Nini anogara kuHarare? Anogara kuHarare. Ari kusvikirwa ari kuHarare achisikirwa nini? Aisvikirwa ari kuHarare here? Akutogara kunoku nokuti ari kushandira mukoma wangu. Kunoku ndokwaanenge ari. Kwatinogara kuSerengeto. Ndokwaari izvozvo? Ndokwaari izvozvo. Ndokwaanenge achibudirwa nemweya iwoyo. Bata imwe uchiona. Ndingosangana munzira zvidai. Mweya unotobuda vesa vamwe wacho vatombopinda mweya wacho uchibuda unotobuda kutaura zvaunotaura. Regai ndizwe mukoma rumashe ndianoyi. Iyanzvadzi dzangu dzese dziri tu. Svikiro rokumba kwenyenenge chichichina imwana wangu. Pamusoro zvanenge tuya anoroya. Saka anenge wachizwa anyenzeka yeso. Ndosaka yakundiika. Mukurwara here? Izvozvo. Watitorai. Muri right kweyo? Muri right. Saka amai avakuroyera. Pamusoro nauyika ndakatombotraya kuti ndachanda kubhindurawo kuti tombofonera kuti toita sei tega tisataunza. Saka ndakaona kuti andifundawo nditori kukomba maoko. Iye andinaidziva vatori vanhu vakuru kwatiri but takambotraya kuti sevarume timbotraya kuti vakuru kwamusere. Zvakanyanya. Saka ndaimboti timbovavandanidzawo sevanhu vakuru sevapakati kuti timboedza kuyana napati. Saka uyu nana amai avatakuitirana. Amai avadi kuonawo? Amai vacho akatatanga ini ndichitori mudiki. Ndisandatombwa nemwana. Sisi munoroya. Saka ndau yacho ndozvandakakuziva kuti anoroya. Saka taona kubata kuyakuenda kunokutura kubata shiva kuti tionoti hanzvadzi yedu yakamira sei. Aisa ini ndachiona kudai. Hakuna munhu anoramba kuuya kudai. Ndiye anofanira kuuya kudai neno akaiswa simbi. Kana musi wedare waita sei? Mangwana anofanira kurara ari kupolisi. Mangwana acho achibva azouya mudare ripi nani. Nokuti hakuna munhu anotonga dare rino. Zvinenge zvataurwa pamambo ndozvinoitwa sei? Ndozvinoitwa. Saka hakuna munhu anoramba kuuya. Saka iye hatiise default. Achauya zvake. Uyu munhu akaipa anopesanisa mhuri. Kana sisi mune zvamunazvowa zvinobudawo papi auya. Because anohakira kapa. Tinoda kuti hakira akagara papi kubenja. Ngatisangane musi wa11. Anouya here. Aiwa pane zvatatoitira. Ini chomuchita. Ratidzai purisa wedu kuti uyu munhu anogara apa. Vakauya. Ngamapedza panapa mabuda apa tatoya musi wa11 moya kuseri. Iwo boya kuseri izvozvo. Ngatisakuona Huroyi waamai apa. Kana vachiroya amai vavo tinoda vabata. Aiwa kuseri. Visa chitina chako ichi. Benjamin Bewe.